Zvangu ndakabroka, mumwe ndakatochoboka, Hauna Care Neni, wakandisiya ndakachoboka, dzaive stress, kwaira kusafunga, Hauna Care Neni. Oyo, what's up guys? Nasina ndina Rema, straight Nash TV guys. Ambonzi chimbodzokera kwazvakatangira pa Bossless Entertainment. Wauya mvasikuona Bosslessness, tatinai straight outer Glen view massive guys. Tatinai mukomana na Rema. Tikutaiwa musapoti ripapo wakumana. Itai muchimtsigira umangoma waiziya. Tingori pa movement imwe chete, musafungoti na Rema ta no longer in user aiwa but tingori pamwe chete guys. Supportai Rema under Nash TV guys. Tingotendo vamutarisi vatumira mwana aiwa mukomana tamona. Tingoti aiwa tingori pamwe chete mudara. Tingosupporta mufana wedu. Saka tongoti musimbise mafanza Rema guys. Takabvira kare naye muchimusupporta pa Bossless Entertainment. Mafans a Bossless Entertainment, supporta Rema. Mafans Nash TV, supporta Rema. Oyo mawanayo.